Right, mfana. Anditi urungoziya zviri kuitika kunze uka, nede. Do for me, I'll do for you. Scratch my back, I'll scratch your back. Competition yako iri heavy for this tender. But kwaondi kandiraoka something. I personally guarantee you kuti tender ende yako mfana. Ishwere mna ndotobudza. Mdaro. Mune maspark. Ndakagara tachipedzika mafudzi kufambira nyaya dzacho. Aiwa. Kutofunoitwa iri nayo mwana. Chidembo achivhirwe pane vanhu. Ita lolo. Handiti konimfeso. Varabek. Akakubvunza anything nyarara. Ndinotaura naye. He could be a spy. Koma kadi kuona repo? Tiripo hedo. Ndafara nekuona iona repo. Sachitoita zvekufungidzira ndakagara pota. Ndiona repo era. Yeah, right. And ziso rangu uchindikandira kwari na unyanya undivexa sterek, yeah. I'm used to that. Handiti. Saka uda selfie kana kuti autograph. Aiwa kana. Ndachitoita tangu follow up nenyaya yeproposed youth quota kaya kuti komba kazodiko nekuti mirira. Izo sema youth ka atisi kana kuirana nazvo. Hapana kana proper representation yedu. So mkuru tokukumpirisawo kamutibatsiro ipapa. All right, wamai, danzwa. Tichagadzirisa. Muchagadzirisa? Yes. Aiwa totenda. Very good. Please. Right. Makadi, welcome to Momza restaurant. Ngatorawo hangu ma-orders. Ndine sadza beans. Ingotiudzira chero. Honorable, Ndezvangu ndimi. Ndini. Andisikuita zvemaselfie kana kuti ma-autographs, anditi. Selfie futi baba. Ndatoya nenyaya ndikukumbirawo. Ndikukumbirawo kuti pave ne-representation of women in the parliament. Taikumbirawo kuti tikati hafu varume, hafu vakadzi. Zvinotiitirawo zvakanaka isusu vanhukadzi kuitira kuti kana nyaya dzedu dzakudawo kuadreswa tinowana kumiririrwa kwakakwana kumusoro. Okay, Nana. Ndanzwa. Tichagadzirisa. Plus handisi kungorevera vanhukadzi chete. Ndiri kurevera vechidiki and those living with the disabilities. Chimboita zvema-drinks anditika tozotaura ndapedza. Anditika. Asi mapanzwa. Ndapabata. Sure. Thank you. Anditi. Madrink. Maita basa. Thank you. Mariselebo zvamasho. Nayo mana, yamofe here kuti vayozotyira panapa. Samire tifambire nyaya dzacho. Kuita zviri easy. Rastaman. Imimi, you are very able man. You are not a rebel. Thanks. But inini manje pana panzikudiwa manje chi Samirani kuti akando pandaba. Urikuona ichi kana makuyenda kuyaka ku parliament kuyake. Unoziva kuti kune maposto ari vacant. Mova mati kanda pa position isusa na rasta inini ne marasta yangu ekomosha, ne marasta yangu ekohati, ne ku council even ku national. Iwe rasta. Ndakati handiri kukuona pano. Yamani. Ndibona iwe. Honorable. Makadi yenyu. Tiripo makadiwo. Ndafara kukuona makagara kudai. Timi vanhu vanoita kuti business rifambe. That's right. Aiwa, tinotenda zvikuru. Inini ndini mumwe vamwe vakakuvhoterai kuti mupinde muoffice. Ndinogara ndiriko kuma offices kwenyu kune nyaya dzangu. Makaita basa. Tinotenda. Ndonzira yakanaka. Handiti? Haikona yana rasta awa vanongoda kungotora mukana nekungotoona. Rasta anonetsa uyu. Asi zvatonaka ka. Ndine zvinhu 4 5. Ndofana kuenda zvangu. Asi ndiri panhirika. Aiwa, number 1. Tiri kudawo kuti panosarudzwa ma-electoral members. Namba dzevechidiki dzitiwadewo please. Kuti vechidika vabatwewo mabasa kuma-local council elections kuti vawanewo experience kuzoitirawo kana vakuendawo kuma-national. Handiti? Ndokumbirawo kuti when you go out there mirireiwo vechidika pama-strategies anovakurudzirawo youth participation in politics. Right. Rega ndibopedza meeting yangu. Aiwa pedzisai zvenyu. Tinotenda honorable wangu. Right. Chindipa improve yeti tichisiyo madeals epanapa. Madrinks sadza rikuya. Okay. Maswera sei.
Atisuda kutenga anything, Chiskana. I just wanted to talk to you just for a few minutes, Honorable. Yes, I've been writing emails to your offices, but I got no replies. I feel like the age is not supposed to limit judicial promotions. You know, yes, there should be diversity and gender equality for the qualifications of judicial offices. Think of it, there are very few people who are 35 and below in the cabinet in the recent years and in the recent past. All we are asking for, Honorable, is that you stand for the youth and the marginalized because they are the future. I'm just trying to help. Isn't your son is a lawyer? Okay, let me say this in a language we all understand. Ma offices enyu akasiyana should promote meaningful participation yema youth and the marginalized. Sekutaura zvakaitwa mu constitution pa section 20 here. Chokwadi nekuti pakashaiwa youth representation mu parliament. Nyedza zvinhu dzangovharana. Sure, Mama, sure. Amendment Bill number 2 should be revised. Kuti ikwanise kufita kubva ku age, gender, neclass pautungamiri. Amon. Vaute sister, usakangane people living with disability. Mazvinzwira kuti ipapo yona mukudzinga. All right. Ndanzwa. Tichagadzirisa ndika. Rega nditofona ku office. Fona. Tingobata sure ndizvo. Hello, Derek. Right, Inzwa. I want you to clear my calendar for the whole month, starting on Monday. I know, just do it, and it. Right. And I want you to tell everyone in office that playtime is over. Yeah. So it's ungaiwa ndizvo zvo. Yeah, no. Maoko munosumuka mogeza kuningi. Thank you. Maitaenyu. Vanenge vadye vaputi Tichazotenga. Rega tipopedzisa vana. Tozokupedza tozongoya. Anditya. No respect.